na na na. Rude Fox Entertainment. Na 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 na. Bring a fire. Ricky the producer on the Kuwanemekana zvinosiana patia zvireve tingarasana mupenyu zvinoda kubatana chero vanhu tese asi takasiyana maitiro edu akasiyana mafungiro edu akasiyana saka ziva iwe neni takasiyana tiri vanhu tese asi takasiyana maitiro edu akasiyana mafungiro edu akasiyana saka ziva iwe neni takasiyana vandebuka uchiti handina mari chinodiwa chete kutenda mwari nekuti pakuguma kufainari chacha vachatonga ivo pesenari zuva rekubarwa rinosiyana kuva nemikana zvinosiyana pati hazvireve tingarasana muupenyu zvinoda kubatana tere vanhu tese asi takasiyana maitiro edu akasiyana mafungiro edu akasiyana saka ziva iwe neni takasiyana tiri vanhu tese asi takasiyana maitiro edu akasiyana mafungiro edu akasiyana saka ziva iwe neni takasiyana tiri vanhu tese asi takasiyana maitiro edu akasiyana mafungiro edu akasiyana saka ziva iwe neni takasiyana ndazva mumwe achiti ndakudawo mari mumwe achiti ndakudawo motokari mwoyo yedu shuwa igotsikani nguva ikakwana tikapinda pai tiri vanhu tese asi takasiyana maitiro edu akasiyana mafungiro edu akasiyana saka ziva iwe neni takasiyana tiri vanhu tese asi takasiyana maitiro edu akasiyana mafungiro edu akasiyana saka ziva iwe neni takasiyana vandebuka uchiti handina mari chinodiwa chete kutenda mwari nekuti pakuguma kufainari chacha vachatonga ivo pesenari tiri vanhu tese asi takasiyana maitiro edu akasiyana mafungiro edu akasiyana saka ziva iwe neni takasiyana. Rude Fox Entertainment.